So I think vazhinji venyu makanzwa imimi runyere kupe ruchitenderera pasocial media kuti vari kuda kudzinga Chiwenga, vari kuda ita so, vana Jealous Mawarire, ma-known guys, known journalists kuti vana Jealous Mawarire vanobudisa information dzemukati. So information itsva iripo right now mure Zimbabwe iri kutaridza ma-updates on the ongoing Zimbabwe politics games. The arena is on. So chiri kuitika right now tine ma-updates panyaya yekunzi Chiwenga, nyaya yekuda kudzingwa kwaChiwenga, chiri kuitika right mure Zimbabwe right now. Chiri kuitika right now ndechekuti vakomana they have been trying. So we all know panapa takaibudisa video yacho tichitaura pamusoro in fact takabudisa video yaComrade Chiwenga vachitaura ivo nemuromo wavo vachitaura nyaya yekuti takaenda kuhondo mainly for zvinhu 2, like vanhu vakaenda kuhondo vakaenda mainly for zvinhu 2, vachitaura nyaya yevhu and also one man one vote. Vakabva vataura nyaya yemafrontiers aSmith kuti ndo voga vaibvumigwa kuvhotera president. And so vaishora that system, and that system is exactly the system that is being proposed to be implemented by Mnangagwa. Yaye voting system yekuti members of parliament ndo voga anenge akuvhotera president, right? So vakomana right now vanzwa that speech. They have tried so hard to analyze that speech. In fact, that speech is directly, of course, obviously, iri kushora system ya Mnangagwa, but on its own is just a comrade ari kushora nguva yehondo, ari kushora nguva yecolonization, ari kushora the system of governance yaivapo nguva yecolonization. So from that angle, you can't pin Mosha. Vakomana vana ziyambi vana chichi vanenge vachizama to pin Mosha pana Chiwenga. So plan yavo muri Zimbabwe vakambozama right now, but zviri kunzi president Mnangagwa vakabva vati no, imimi vakomana mirai, because tichida kutaura pafair chaipo zvataugwa naChiwenga doesn't carry enough weight kuti anzi he have done something wrong, he have provoked the president. Because inzwaika nyaya iripo ndeyekuti Chiwenga right now, that's why muchimuona mukomana akanyarara most of the time, haasi kufanira kutaura because remember nguva yaMugabe tiringokutorai pashure mbijana kuti tiite comparison kuti munzwisise. And remember nguva yaMugabe pakazosvika pakudzingwa Mnangagwa, handiti vakamutsvagira Mosha, handiti ndoti pane paakazoita slip a little bit, akakanganisa Mnangagwa ndobati yenaro Mugabe akati Mnangagwa chii kana muchida ndomudzinga izvezvi, handiti ndopaakadzingwa mukomana ndobva atiza munyika. But Chiwenga have kept quiet. And remember, this is not yet 2028. And remember, the bill number 3 harisati rapinda yet, handiti. But remember, right now pachitwa madiscussions pachitwa Chiwenga ndopadi papindira ndobva arowa nestatement rakabudisa riyere achitaura nyaya yekushora government yaSmith nemafrontiers ake, the same thing kushora government yaMnangagwa nemafrontiers ake anova ma-MP, right? So zvakamira zvakadai right now. Mazvinzwira muri Zimbabwe kuti vakomana neplan yavo kudzinga Chiwenga havasati vabudirira, and vakatombozama kuti nekuda kwespeech yakabudiswa, but still they failed. And still they failed because vanoziva kuti vakakaruka vangomudzinga pasina a reason ine weight iri enough, vanopandukirwa nemunhu wese muZANU-PF, because hakuna munhu anoda kuva mubato rokuti rogona kumudzinga anytime asina zvaaita. And that's why Chiwenga is still there. And tichakupai imwe information muri Zimbabwe because pane zvizhinji zviri kuitika. Thank you for watching.